guys, tadzoka, uyai, sidzokile. Right. Right, guys, must swera here pachipamwe tadzoka. Sorry, nachimboverenga ndikikiri. Nachimboverenga ifira pesha. Right, tadzoka, guys, tadzoka shakari panapa, tadzoka. Right. Team UK, muriko here uko. Muriko here, Team UK. Devele tribe, are you there? Devele tribe, are you there? Devele people, are you there? Devele people, are you there? Devele people, are you there? Muriko here uko. Muriko here, devele people, shokan. Show why you kusa my love. Kana asinga badanchida kunzira ife digwa. Hello maskara sai kwangazi. Tiri kure vari kure zvakadikwa na Fred Gwala. I've got Marabin with me. You got Marabin with you? Oh, that's good. That's great. Ninjani, ndate Marubini. No. Hello. How are you, brothers? Ngiyaphila unjani wena? Ngikona apha UK. Hayi mina ngise Africa but ngiyeza lapho very soon. Ngise Africa but ngiyeza lapho very soon. Okay. Put this noise here properly. Yeah, I see you can't hear me properly. Yes. Okay. Manje sewulungisile ishow. Yeah, hold on. Okay, all right. My iPhone. All right. Mama kama ndate marubini. Mama onaka guys mboga sireo malavu ni likes. Chimboga sireo malavu ni likes. Ndate marubini. Hello my brother. Hello, can you hear me now? Yes, I can hear you now. Right, I know you are having a show this weekend, ne? Yeah. Yeah, right. Can you please? Not this weekend. You mean in UK? Yes. It's on the 18th. Oh, the 18th. Okay. So tell us, what have you prepared for us there? Okay, it's gonna be a massive show. We had our first show on the 4th of November in Cambridge. Now we're preparing
preparing for the 18th one in Sheffield. Then our last show is going to be in Peterborough on the 25th. So the response so far has been amazing, amazing. People enjoyed my act. So I'm very excited. I'm inviting everyone to come to Sheffield and witness an amazing performance from Chase Marabin and the band. Okay, Dr. Jay, who are you going to perform with? We're going to share the stage with Fred Bala from South Africa, Malaika from South Africa. Wow. In Zimbabwe, we've got Akanyabinde, we have Manine, we have Lady B. So, yeah, it's going to be an amazing experience for everyone. So, people to come, we're inviting everyone because it's a family show. So, quality music, amazing. Okay, so this event of the 18th, where is it going to be held? Sorry? Where is it? Where are you going to do this show? We are going to be Sheffield. Let me check for the venue. But what I know is that it's in Sheffield. Sheffield, right? It's in Sheffield. Sheffield. All right. No, we are going to come in numbers. Yes. We are going to try to come in numbers, and Dr. J, because we really need to see our icons. Yeah. Yeah. So we're inviting everyone. Yes. Yeah, it's on that where it's a bit noisy. Yeah, I can hear. Yeah. So in Sheffield will be at Hope Center. Hope Center, Spakwalazi. Hope Center, Sheffield. Hope Center in Sheffield. Hope Center. All right. No, I can hear where you are. There's a little bit of noise that is coming from the background. Okay, let me just take it from here. Thank you very much, Dr. J. Marabini, by coming here. Thank you very much. Thank you, my brother. Thank you. Right. The guy teacher pavari pacho pana noise atishinatsonga zvakanaka. Anditika muswa 18 guys, muswa 18 mwedzi uno November ku Sheffield. Iyo yamanzwa iyo inonzi chiyo ameno apo kotogoko. Antika ndo kwa kunenge kune mafaro ese hanzi kunenge kuina Freddy Gwala. Amadamara yo. Hani munoziva amadamara. Hanzi kunenge kuna Malaika. Antika kuna Bob Nyabinde ukuno ku Zimbabwe kune patagwa legends atagwa patagwa Hope Center andimona kunonzi Hope Center patagwa legends anenge aripo mashows akafana neaya ndo mashows anichiremerera guys ndo mashows evanhu vakuru ndo ekuti unokwanisa kubuda nemurume wako uchienda mashows echiremerera mashows asingaitwi zvokutweka mashows anoenda vanhu vakadzikama antika varume vanhu veku UK please give yourself time to go and furwa nemhepo kugara muri kumashifting ngemusana chadambuka please take this opportunity kuti uri muSheffield kana mudhuze munharaunda Sheffield umbobudawo nemurume wako buy your tickets now tenga ticket rako izvo so umbobudawo nemurume wako andimaona uchienda kunofara muri tu mumbosiya vana kumba mumbonokanganwa nhamo andika mumbobonda nokuti you guys hamuna bonding time munenge muchipesana kudai mwachibuda hamuna bonding time ndongwe kuti mumbosa zvese pasaidi weekend baba vagotora shift mai vagotora shift tengai matiketsi enyu mese makaenda antika ku Hope Center uko monofara muri pa Hope Center navamwe ndo mashozi echikuru hana zvinyadzi akadzikama animona akadzikama hana kana zvinyadzi zvanenge anawo so hanzi vanhu vari kuManchester futi muri padhuze neSheffield vanhu vari kuManchester hapana need kuti musiyere vari kuLiverpool kana Manchester iri padhuze kureva kuti even vari kuLiverpool vanokwanisa kuenda futi ani muri kuona because Liverpool 40 minutes kusvika muManchester kuzobva muManchester kuenda kuSheffield I don't know but kuri kunzi kunoendeka futi animaona saka hanzi I mean Sheffield I attend Mataisha thank you I know you attend I know so I'm just going to pin you the link antika rekwa munokwanisa tenga matickets enyu online ndichakandira link rekwa munotenga matickets enyu online antika so that you can go and buy matickets enyu nguva iripo because mashows akadai so anodiwa even nevanhurume vakawanda vanoenda kumashows akadai andimaona moenda and zvakare kana uchinge ukatenga airtime ukashandisa inonzi world remit uri ku UK kutenga airtime andika kana kutumira mari kumusha anditi paunoshandisa code yakanzi shanyai andi ukashandisa code yakanzi shanai unogona kupiwa ticket
rekuenda ikoko handimaona kana uchitumira mari kumusha handika use code yakanzi shanyai handika shandisa code shanyai unogona kupiwa ticket kana kuti unobvisigwa let me see kana ukangoisa 50 rand handika unopiwa discount ye10%. That means pa 50 rand handika paunotumira papaya handika unopiwa discount yenhikiri unongonyora shanya ise referral unopiwa 10% discount yetransaction yako yaunenge waita wega wega handi saka every transaction yamuri kuita guys kana uri kutumira neold remit handika just isa promo code shanyai unopiwa 10% discount handika 10% yakatowanda iyoyo handimona pa 50 pounds apa pesa 10% obviswa 10% inenge yakatowanda handimona inenge yakatowanda saka ma tickets 20 pounds handika 20 pounds 20 pounds discount ukatenga ma tickets early. If you buy your tickets early you get a discount of 20 pounds pama tickets ari kutenga. You buy early unobviswa discount yako ticket ye 20 pounds saka ndichakuisira ilinki anditika mukasa kuti motenga matickets enyu nguva iripo hanzi veBensley, Huddersfield, Leeds, Bradford, Maxborough, Rotherham mawanirwa nyasha this time hanzi padhuze hanzi neLeeds iri padhuze okay aino kuti mwana wangu anenge ariko mwana wangu andamafaro Phoebe unenge atoriko hanzi 2 hours from Liverpool saka chinhambo kana iri 2 hours saka chinhambo but munenge muriko guys mese muchifara ndichika saka guys takaenda let's support our own people antika these are our own people let's support them link ndiri kuuya ve Kempton Park makaenda kwa Apostle Prophet Chigodora ndichika ku mashona AFM uko nemse Friday all night prayer antika then vari ku Sheffield do zvakare muswa 18 makananga makaenda mutipo ma life muriko antika kwa kushow antika kwana Jema Marubina kuchiplaya vana Fred Gwala nana malaika mozotipo ma life tichiona tiri kwa ndichika guys aiwa mosora zvakanaka guys tobatana zvakare muzora mangwana tichiinda nemwana uya kunonzi kwani kuya kwatofa uenda kuya kunonzi kwani Kempton Park unongonyera iti AFM kumashona kuya pa AFM Kempton Park AFM Kempton Park kunonzi kuiko kwatoenda kwa Mangiza ya kwa Mangiza mangwana tichinda kwa Mangiza tesa nitika mangwana tichinda kwa Mangiza anti zvakare ma diaries takashakirwa muweda akashakirwa nemwana zvandakakudza ipaya saka kana uri mu diary cheka kwana uri Joburg Pretoria antika isusu tikuenda kone Saturday as Joburg team Pretoria team antika Rustenburg team taronga ku WhatsApp group ready ndopanda kuencourage pa kuti ma diaries chaiwo ari mu Joburg Pretoria pindai mu WhatsApp group because nameka yakakoma ngwana kuzotiudza isusu tichitaura everyday kuti tine group ratina reWhatsApp anti pindai mu group reWhatsApp iroro izvozvi kune nhamo yomwe wedu tatobatanidza chema dzedu anti Saturday tikunangako tese takanangako iwo hauonekeri wozoya chitanzi indakashayikirwa ndiri muJoburg but tazvitaura kwevamwe chindiro chinonzi chinoenda kunobva chimwe handika you come you attend next time wokwako tinoatenda even kuZimbabwe police yaveke kuti kana usingabvisiriwo hupfu wamwe kumariro naivo havabvisiwo hupfu kumariro kwako handimaona kana usingaende kumariro kwevamwe nevavaende kumariro kwako saka team Joburg I always tell you kuti pindai mupindewo nevamwe handika ukauya kuWhatsApp kunga tisimeri add me ndinokuedha wopinda toda madhayari chete only diaries please only diaries ndo atikuda anozviti ndiri mudie hard diary handika ndinoda kubatana nevamwe ndo vatonge chida handika kwese hatiti zvinhu zvemajokes hatiti zvinhu zvekutamba handika panenge pafiwa tinochema tese panenge pachifariwa tinofara tese handimaona panonzi panoitwa mapati tinenge tiriko handikande linki tariro unoya kuWhatsApp ndokukanda because wakukanda linki muchapinda nevamwe vanhu vanotoya kuzokanganisa group handimaona hatidi izvozvo saka you come kuseri unofona ndofona uta video call totoziva kuti munhu wataedha ndiningi apinda mugroup handika because kune vanhu vakagarira kuti vamwe vanenge vachida kuzoita nyoka nekudididi hatidi izvozvo handimaona so people should be sununguka kana uri kuWhatsApp group vanhu vakusununguka variko hatidi zvinhu zvokuti vanhu vanenge vakutya kuti mazopinda munhu zvikazodai saka hatidi izvozvo handika saka kana uri Joburg Pretoria musazota ndakukuudzai kune WhatsApp group ragara ririko handimaona tine mumwe akashakirwa nemwana wake ane 16 years ndiye angari mwana wake ari 1
mwana uyu mukomana namborwara hanzi angoti mutuku wakutsva ndikuzarirwa handika ndobva tanga tobuda mafuro ndobva achitodedza ambulance ipapo ichitouya chimwana kuchichiri kuitika muviri kupisa kudai ambulance ichouya ichitosetifya mwana dead. Saka ari mushoko ndataura naye atedza kana kudii ari mushoko ari mupeni. Imagine anenge ari mwana wako ye1 chete anoona. Saka tinobatsana nevanobata izvo zvamutoziva kuti madhiaries ari munzira ari kuuya tinotonoswera naye zuva rese takamira neumwe wedu tigotomeka shuwa kuti tabatsira mwana wake aenda kumba anditika anochengetwa kumba anditika thank you precious Bango, thank you precious, love you so much. Saka batsana nevamwe guys, batsana nevamwe guys angove social media kuti tinongosangana ma comment section munobatsana ma comment section pakutegana kutukana chete handimona kana kuti kuzoseka chete ngazvive zvokuti unobatsana nevamwe paunochema because kuchema manje tese tichachema at some point. Tinotochema at some point, tinotochema tese pane pacheti rufu unondoshenya kumba kwako chete harina kwarinojambira. Saka batsana nevamwe antika sezvinongoita diaspora vakabatana kukanzi kwafiwa vanongoisa mari yavo yechema vanokwanisa kuenda voenda anditika tinobatanidzana panapa tinobatanidza vanhu. Saka please if you are there team diaries Joburg Pretoria Cape Town variko vanoitawo zvozvo Cape Town wo zvemusoro wavo Cape Town variko ririko Cape Town andimaona group Cape Town iri nderetaura vanhu veJoburg vakasara vari mudhuze andimaona meJoburg imomo. Saka Saturday isusu masema diary tatotaurana kugroup redu we are planning kuti tinenge tiriko neuwandu hwedu tonoswera neumwe wedu tinochema naye tiripo tichiminyaradza tinaye andimaona tichimirawo naye kusvikira mwana akadini akwanisa kuti vasunke vaende kumusha vanoradzika mwana. Anti muri kuona zvinhu zvinowanikwa ndikutaura kuti mwana haana kurwara handimana zvandikutaura haana kurwara mwana uyu. Saka hazvizika muura mangwana unongofuma unchiti medu handakugwarigwa mwana angofa ndotodawo shamwari dzapadyo dzekumira nadzo totodzidawo handitika. So guys tobatana zvakare mangwana takaenda kwamangiza ende mangwana mogadzirira interview yemwana uya maita hamuna chamakanzwa network yainetsa. So mangwana ndichameka shoti ndovaunza handika kuno baba nemai panda kwamangiza indosara nemwana ndopinda naye palife achikusanangurirai zvakare kutanga kuti one process how she got into this witchcraft handimaona totanga kuti one unfortunately tools ndora musingazogoni kuona because kuti ndimuti atakure tools rake abve naro kwachiya naro kuno ndine ndongo wavo kutla handimaona asi nyaya kuudzai anogona kuudzai nyaya sezvizere handitika kwandi wariko kuti havana kunzwa nyaya muripo here kana kuti makainzwa mese here tingorega kuti timufei timubvunze kana kuti variko vasina kuinzwa nyaya. Makainzwa here mese nyaya iyi vasina kuinzwa isai malafu tuone vasina kuinzwa isai malafu tuone vasina kunzwa nyaya iyi isai malafu tuone because even mutoti network yainetsa saka yaijamba vanhu vana kunyatsonzwa zvizere right. Saka tichamunza mangwana unyatsokutsanangurira nyaya yake zvizere kutanga kuti one mapindiro akaita muwitchcraft muyamiya nevanhu vakauraya nezvese ndisingazivi kuti ndikatatakure tools anogona kuzotakura here akafamba naro handizivi regai ndigobvunza so that tikatinde kumba kwavo kunonesa network hapana chamunonzwa kunonesa network hapana chamunenge muchinzwa. Saka tinongodi tichaita kuti mangwana vasvike kana vasvika and then totangira ipapo. Saka right ndokubatai mangwana ndika ndokubatai mangwana hande itinotamba idu mastreet guys mukationa tiri masisi chingotamba musatore ma comments edu serious indinomboenda kuno kuchidzira so chida zvedu kumbona drama handimaona. Saka don't take our comments serious tati kwaswaba kuti tichikuchidzira violence kune mumwe uri kuda kuti upcoming socialite une moto sterek une moto sterek ari kuti arikuda kudisciplina vanhu pasocial media apa watinoda kudisciplina vanhu pasocial media apa saka regai timbomuona regai tigomuinvita painterview pano timbosumudza maupcoming timbobvunzwa kuti uri kuda kudisciplina nenzira ipiko zviri kumbonyatsa kufamba sei wambotuka hatachikuchidzira tida kunyatsa kuona kuti wakasimba kusvika papi hatakuchidzira zvambofaya but anyway tenge tichiri kufara zvedu anditika tinenge tiri kufara nana destiny tika kuchidzira zvabati boom chimoto tombonyara tichionerera totanga futi andimaona saka guys usiku hwakanaka antika tosangana zvakare mangwana
God bless you.